maMhanduwe tauya nhau dzanyasi zuva rochigumi nosere mwedzi uno waMbudzi. Tikutandira tiri kwedu no kwaMutoko. Muri kundoiziva nyaya iri kunetsa, nyaya yokupfa kwaiye Kachepa. Iye Kachepa Newton agopfa akatadza kuzikana kuti chii chaitika aikiwepi. Kureketa kuno kwai maminimini ari kuitika imo munzvimbo yokotwa ari kuita kuhwadza, ari kuita kushamisa pokare nokutovhundutsa. Izvezvi kwai mapfene akundooniwa pese pese, zvinhu zvanga zviri bekumboitika pokare. Wanoreketa iwo makwai wagoti iko waenda kowika iye Kachepayo wachida kumisa imo mubakuro ana mambo. Kwai mhondoro dzakadzvowa wakabva watiza. Kuno ipapa wari kuziva ba wanhu kuti akaisiwepi. Heno mabiya angu kuti akaisiwepi. Kureketa kuno zviri kuitikazvo kwai mamwe mapfena anga akutiza achidzingirisiwa newanhu. Kwai akabva atochinja kuita mapere. Pachiri bari kuziva chokwadi nomanyepo. Asi zvinhu zvikaramba zvakadandi idi kana mvura yayo inotadza kunaya hwendo huno. Rekai tione kuti zvinopera sei. Ichokwadi kutoti zvoumambozvi aiwa zvinomukweya zvoka zvinoda kutoitiwa nomazvo. Hui kuita zvokupamba. Ukapamba uchifungidzira kuti wakahwina, unondoratidziwa kaa kuti aiwa waita mutete. Rekai tigoona ipapa kuti zvinopera zvakaita sei. Tinoramba takaringa kana paino zvimwe tinge chikunyepai. Nyasi mumwe wobato woCCC akagwarashiwa nevanhu wanofungidziwa kuti ndo hurumende, Bishop Masaya. Kwai izvezvi waradzikiwa tikuti mweya yawo uzorore murugare. Kumabvuku kwanga kwakaita kuzara wanhu idi, kwanga kwakaita kupendewa yero chaiyo. Wachamisa wachizosvikawo ipapo, munondoziva murume ino kudii kaanoita newanhu. Aiwa zvenge zviri kuita wanhu wakaita mavhu nomanyara chaiwo, zvokutoti unosaya kuti chii chaitika, kuita unge mwena wamajuru wavhiringidziwa. Aiwa zvinenge zvakaita kunaka. Rekai tione ipapa kuti zvinopera sei, nokutoti Wachamisa wagotoreketa wakatoti panopinda hurumende yawo ndo zvinhu wachatanda kugadzirisa izvi, kuti wanhu wareke kugondoita wanhu wanondopondiwa unge huku, zvireke kugodando, asi kuti hurumende iwe hurumende inoda wanhu pokare nokutochengetedza wanhu wayo. Tikuramba tichizvitenda izvozvo. Wamwe wochidiki wobato woCCC muguta reHarare wagoimba wari kutekaira anotsoka wachiratidzira kupondiwa kwaiye Masaya. Ipapa tiri kutofara kutoti zvawaita izvozvi zvaratidza pachena kutoti wanhu wadichiwa. Rekai tigoona kuti kune zvimwe chere zvichaitika, asi wanhu wari kuhwadziwa. Heno kuti sarudzo padziri kuuya apa zvii zvichaitika. Nzvimbo yemabvuku pokare yakafitira kuhwiniwa. Heno kuti wanhuwo wachaita sei, asi tinoramba takaringa. Nyasi zvaburika pachena kutoti muChiBuja aiwa anoita kubaya chaiko kana kuri kuita nyaya dzokuunganidza wanhu kuti waungane panzvimbo ibodzi. Aiwa anoziva zvinhu zvache. Rekai tigoramba tichimuomberera manja nokuita kwacheko. Tafara kuziva kuti mumwe wanhu wakaisiwa naiye Chabangu kunzvimbo yeBeitbridge West kuti apinde kuita kanzura ikweyo, agoti aiwa ndiri kuzvida baini zvokupinda kuita kanzura, saka atobvisa zita rache ipapo. Tikuramba tichizvitenda izvi tikati zvisvinu, agoreketa kuti ndandiri beunyepiwa kuti ndaisiwa zita, ndatozoonawo zita rangu riripo pamazita aburitsiwa noZeki. Aede zvakaita kunyangara wakomana. Rekai tione kuti zvinopera sei. Mumwe akamboita mutungamiri wechikoro chofundo yepamusoro MSU muzvinafundo Ngwabi Bhebhe waiwatisiya. Wamunangarwa wabva watora mukana bva watomuita gamba ronyika pokare anga ano makore 90 kuti mweya wache uzorore murugare. Kumwe kuita kunoratidza kuti masimba wawanhu idi anoramba achindotonga. Kureketa kwaNyasi, wamunangarwa pawaona tsamba dziri kuuya dzokuti waakuendesiwa kumatarauzi mhosva nonyaya yekutyora bumbiro romutemo, wabva wachimbidza kutoti
ndabenuka Philip Valerius Banda ndaakumbomurega kumisa kudare redu roPolitburo kuZANU-PF kuti zvisireke kuvhiringana nobumbiro romutemo, asi wagoti wari kumbomira kusvikira paanopera basa rache, paanopedza basapo wobva wamubenhutsa pokare. Rekai tione kuti zvinokoneka cherepo kare kuti zvinoperera papi. Asi izvozvi zvaratidza pachena kuti wamunangarwa aiwa igwetaba, munhu akafundira baugweta pokare nowabiyawo yese wanowapa mazano ikweyo aiwa palibe anomano, nokuti zvinhu zvavanoramba wachivhiringana nazvo zvobumbiro romutemo zvinhu zvokutoti kana iye mupwere chaiye ari kugrade 7 anokona kuzviziva kuti izvi zvinoita izvi zvinokona baizvi. Wamuturi Ncube wari kuramba wachihwadza izvezvi kuita somhezi kureketa kuno makorokoza chaiwo pokare nevamwe wanochera goridhe wariwo akazvimirira vegani wari kuita kuhwadziwa nokutoti Muturi agoreketa kutoti izvezvi akutanda kutora chikamu 25 kubva muzana 25% pachirungu yomari yese yavanobata kuitira kuti akone kugobhadhara wabasa wehurumende. Izvo zvinoita kuhwadza, ndosaka maakuona manje kureketa kuno makorokoza aya nowaiwo wanochera goridhe wanokazvimirira waakuendesa goridhe shoma kuhurumende, rimwe wobva waendesa kumusika wopanze, nokutoti kavanenge vachindopuwa mari yakakwana kumusika wopanze, kuhurumendeku inenge isingauye yakakwana. Unoita kuona kuti pakaita kunyangara. Rekai tigoona kuti zvinenge zvipera sei, asi izvozvi zvisvinuba. Tikutenda kuti firimu rimwe rakagadzirwa muZimbabwe rinonzi Mirage kwairapuwa mubairo weinonzi Best First Feature Film kuToronto International Nollywood Film Festival. Tikuramba chirova manje tichiti makorokoto abiyedu maitatu zvino. Tikaringa idzodzo bhora Chicken Inn yaJayada yamagaya notuiri kukabodzi, FC Platinum noHwange aiwa wandogwedzana kabodzi. Black Rhinos ikati ndini chipembere ini tutatu, Shisham bvayatadza bvayaita tuiri, ZPC ikariba noSimba bhora dzandoita kabodzi pokare. Ngezi Platinum aiwa yabva yati tutatu kwaitisi takahwina kati kuratidza kuti tinozvikona. Cranborn bvayandoita kabodzi. Triangle noKepekepe yaFarajera ZANU-PF dzandoita kabodzi. Dynamos yaita kabodzi, Green Foil ikaita 0. Zuva ramangwana Manika Diamonds no Highlanders Boso dzinenge dziri kuhwapurirana bhora pokare. Herentals noiyo Bulawayo Chiefs wanenge waripo wakaringana usu nousu. Tikaitigona kuti mbane achahwina ipapo tinenge tichizokunyepai. Tiri kutaura kudaro kureketa kuno zvikwata zvamira kuti zvipuwe chokuti zviende kunze kwemiyo mitambo yePSL zvaringana nokubisiwa zviri kusanganisira Shisham, Cranborn noRhinos. Rekai tione peno Triangle ichajiwa ikakona kupindawo muchikwata chibodzicho charamba takaringa kwazvinenge zvichiperera. Izvezvi tiringe dziri kuitika pasi rese. Kwai guta roCape Town kureketa kuno raakutoda kutopuwa choupenzi nonyaya yekuti riri kutaya iyo suweji kuenda munyanza zvisiri pamutemo. Tione kuti vachazviita sei izvozvi. Nyika yeTanzania iri kuhwadziwa, iri kuchema. Mumwe wafundi wakanga waenda kuIsraeri kofunda ikweyo akabva apambiwa noHamas akazogwarashiwa nowaIsraeri. Wakomana zvakaita kuoma chaizvo. Mweya wacho dai wazorora murugare. Apawo hondo iyoyo waIsraeri noPalestine iri kuita kutsviriridza. Wakomana dai yavo wachibenhuka hawo nokuti zviri kuramba zvindoita kuhwadza idi. Tafara ukunyepa izvezvi kutoti George Weah wekuLiberia asiya zvokutungamira nyika. Abvuma kutoti aiwa ndajiwa pasarudzo dzakaitiwa kunyika kwache. Joseph Boakai kwaindiye ahwina akutopinda koita mutungamiri wenyika. Kuramba achizvitenda achiti makorokoto. Apa maJerimani anoita muyembe kuti kuSouth Africa tokupai chikwereti chomabhirioni emarandi anoita 10 kuti murekewo kuseenzesa marasha. Asiyo maJerimani ari kuita kutenga marasha matsvinu kubva iko kunyika yeSouth Africa kuti waseenzese.
kuzungaira kuSouth Africa ko unobva wakusayaidi zvakaita kuoma, asi rekai tione kwazvinoperera. Kwai nyika yeChina izvezvi yaparura dandemutande riri kunzi ndiro rinonyanya kumhanyitsa zvakapetiwa katatu kupfuura dandemutande rimwe rese riri panyika pano. Unobva waita kuona kuti waChina wari kumberi chaiko somhuno yemaBritish. Rekai tione kuti zvinopera zvakaita sei. Peno ndokuti isvikewo kwatirino, charamba takaringa. Chikwata choEverton chawadziwa izvezvi, kwaichabisiwa zvibodzwa zvinosvika 10 kwaino kuti wagotenga nokutengesa watambi wawo zvisiri pamutemo zvinopfuura zvavanofanira kuita. Rekai tione kana zvadari paEverton kureketa kuti Manchester City pokare neChelsea wanokona kuenda kana kutobisiwa chaiko kumutambo yo-English Premier League yo. Rekai tigoramba takaringa kuti zvinenge zvipera sei. Asi kosondo rino mabuja, rekai tichidipfama isu. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.